po rigidi vo nasi Monday 9 September 2024 makabatireko vatereri manyama icho kwadi muri ya Zimbabwe rega ndipina chiti maumukaseko matima na wose nyika ino rega ndise maoko nekutenda muri ya Zimbabwe sekubata kwamunenge makaita ndefenyuro bakabata chimote muri mukati mekutsegira henyu ndefenyuro ino vandu vairi patandani pamusoro ndokusaka vakasevedza vari mukati dzendakabata pazuva nhasi asi ndine nyaya hombe inotyisa muri yeZimbabwe nenyaya inorwadza zvikuru sei yakaitika mukati menzvimbo yekuChegutu muri yeZimbabwe mukati meguta rekuChegutu nezuro makawanikwa mune madzimai maviri anga akafa ari musango apo akasungwa maoko nekumusana vachiratidza kuti vane zvimwe zvavakaitwa mushure mekuenda kuhuni nemusi weFriday vakasadzoka vakateerwa Saturday vachitsvaga vakasawanikwa vakazowanikwa nezuro vakafa. Hezi nematambudziko ende achisi chinhu chokutanga muri yeZimbabwe hapana mwedzi muviri zvakare nzvimbo iyoyo zvakare yaonekwa mumwe muchemberi anga akafa. Ndakazoita tsvakurudzo ndiri mukati menzvimbo yeChegutu muri yeZimbabwe dzakawanda nyaya dziri kuitika mukati menzvimbo yeChegutu dzine kuenderana nekubayana asi ndichazvitaura muri yeZimbabwe sokutsvaga nyaya nekurekwa ndikadziita ndine nyaya muri yeZimbabwe yepaDarwendale yemurume ari kurwadziwa nekutongwa kwaari kuitwa kwamambo achinzi akapisa guwa. Mutongo wacho ndo waari kutaura achiti izvo maitiro azvo kana tiri pano muri yeZimbabwe kune mamajesties akaona noteerera pano kune masabhukano akaona noteerera pano kune madzisha akaona noteerera pano vanotoziva kuti iyi kutongwa kwaiitwa iyi kunyange neniwo ndiri mutongi aya asiriwo mutongeri wacho aya ndosaka chinzi the whole nation on one station. Muri yeZimbabwe ndine nyaya zvakare yandoda kutaura panapa yandisati ndazokupedzesirai nyaya yekufa kwemwana uya wekuzvimba dumbu mushure mekuenda kunobatsirwa kune imwe nzvimbo. Vakazoenda kune imwe nzvimbo kwavakanzizwa vanhu vanofanira kuti vabatsirwe pane musha wakazonzi unofanira kuti uende kunobviswa zvinobviswa ikoko. Vamwe vakabvuma kuti musi wakati tinoda kuti muzouya ikoko asi payave manje Daniel yakwira makata iri kukwira makata muri yeZimbabwe pane vamwe vasisaoneki mukati mekufamba. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yemwana zvakare anga achirwara chirwere chekuzvimba dumbu mushure mekunge taita nyaya iyi yekutanga yemwana komana uya aizvimba dumbu zvakare akazosvika pakushayika. Kune umwe mwana zvakare anga ari mukati mekuzvimba dumbu akashayika zvakare. Koita waiko zvinozvi anga ari mukati mekuzvimba dumbu zvakare ari mukati mekuzvimba dumbu kudaro amai vacho vakafamba nevana vavo vafamba nevana vavo kudaro vakasvika kwavakanongedzwa kunzi yei imimi amai imimi mwana yekuti apore zvinoda imimi kuti afe zvakare zvinoda imimi kuti asapora zvakare zvinoda imimi saka zvose ndasiyai kwamuri imimi handina kukunongedzai asi ndati mune simba rekuti mwana uyu apore uyu. Chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura dziri kuitika matima nawose nyika ino paka Darwendale chiri kuti kudini chekuDarwendale nyaya yakaitika muri yeZimbabwe iri mukati menzvimbo yekuDarwendale. Regai ndirive muri yeZimbabwe ndichiti matima nawose kwamuri ipapo makamirira kunzwa nekutonga chikonzero makambodzwa dzakatongwa mari mwezuro munoziva dzichatongwa ikoko madzimambo vanhu mukati mekutonga nemadzisabhuku munoziva matongero makamboita kwamakaita kwamuri chikonzero dzina kutanga nhasi dzakaitika kwakawanda munyika yeZimbabwe asi kana dzinge dzakuya nhasi iri kuDarwendale but kukaroi kune yakafanana kudaro kugoko kune yakafanana naizvozvo kugwanda kune imwe yakafanana naiyoyo kana dzakutongwa katidzibatani dzechikonzero dzese inyaya dzoda kutongwa nekuti vanhu vakakanganisa uyezve madzimambo vari kwese. Zimbabwe murume akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake ndokuita mhuri yake achibva mukadzi wake achibva afa nematambudziko. Mukadzi afa kudaro baba vakasara vari chimborume kureva kuti havachisina mukadzi. Baba ava mukadzi wavo asati aitirwa magadziro mukadzi wavo asati aitirwa nyaradzo vakaita mukadzi wavakazivikanwa nehama dzemukadzi akafa kuti mukadzi uyu vari kudanana naye vari kufambisana nomwe mukadzi iye hama dzemukadzi dzakaziva chivanhu chedu sokuziva kwedu. Murume akafirwa nemukadzi mukadzi akafirwa nemurume hatenderwe kuwanikwa achafambidzana kana kuita bonde kana kushiya imba nemumwe mukadzi kana kuita bonde nemumwe murume kana kushiya nemumwe murume mukadzi asati abatsirwa anenge achinzi pachivanhu chedu akasviba anofanira kutanga asunungurwa ndo paanozonzi iye wasunungurwa wakukwanisa kuita mumwe murume kana kuita mumwe mukadzi. Ndinzwisisei kwandiri kubva nenyaya nekwari kunosvika pakakanganisa vanhu tongai pavakagona tongai nemutongo wacho da utongei kuti unofanira kutongwa sei. Inzwai papati murume uyu azivikanwa nemunhu vari kudana naye hama dzemukadzi akafa dzakabva dzaenda kumukadzi uya ari kudanana nemurume uyu zvokanzi iwewe uri kudanana nemurume wama yedu
Auzviziva here mukadzi wake akafa? Why uchidanana nemunhu ane mukadzi akafa asati aitirwa nyaradzo? Iwe uchiwana uchiziva here? Right? Atidi zvokunetsana newe, makadanana muri murudo, but tikatipedze newe. Vachibva vatora mukadzi uyu, ndokubva vaenda kunotora mavhu epaguva remukadzi akafa uyu. Ndokuenda kunozora mukadzi uyu. Sokureva kuri kuti mukadzi uyu ukukombiswa nemurume akafa, ane mukadzi akafa. Ndokumuzora. Pamuzora ivhu iri, mukadzi uyu hama dzake chibva dzadzisiwa dzikati, achagara newe iwewo watove nomwe mufi pauri ndiani? Wazora kuti gare mufika chienda kwauri kupomerwa ikoko. Zvingave izvo zvingavisiri izvozvo, chienda ikoko nekuti zvabuda pachena kuti ndozviri kuitika. Witness kuti murume uya kutema nemwana wedu tamuziva, iye hama dzemukadzi wakafa uyu. Mukadzi uyu achibva aendeswa kumba kwemurume, aenda kumukoma KP, vakutogara vese. Asi pamba pakafiwa kapo, guva risati ragadzirwa, manyaradzo asati aitwa, haatenderi kugara nemukadzi nenyaya yekuti mukadzi asati wanyaradzo. Anditika uyezve hama dzemukadzi ari kufungidzwa kuti anodanana naye ndo dzaita kuti mukadzi uyu azotinhirwa pamba nekuti vamuzora ivhu remuvi wavo. Right? Mukadzi uyu paachienda kumba uku, veukama zvikanzi yes zvapachena zvakuonekezvo, murume apisa guva kawo, akugara nemukadzi asati agadzirwa, ndobva vaenda kwamambo. Right? Vaenda kwamambo, vachibva vashedzwa kwamambo zvikanzi right, masungwa makapisa guva. Zvamakapisa guva, iwewe murume unobhadhara mombe nembudzi zvoenda kwavatezvara kwavakarora mukadzi vaukapisira guva. Wobhadhara mombe, wobhadhara mbudzi, dzobva dzauya kwatiri kwamambo. Iwewe mukadzi zvakare ndiwe wakaenda ndiwe wakarorwa pamba, wakonzera kuti guva ripiswe. Newe mukadzi uchabvisa mombe nembudzi zvokuendesa kwamambo. Murume nemukadzi vese vakabhadhariswa vachinzi vanofana kuti vabhadhara kuti vakapisa guva. Munhu ari kubhadhariswa zvinhu izvi mukoma KB ndiye aunza nyaya. Ari kuti iye Zimbabwe, kana ini ndiri ndakatora mukadzi ndobva ndichinzi ndapisa guva, inini ndinobhadhara kupisa guva, mukadzi zvakare wabhadhara kupisa guva here? Kana kuti inini sababa ndinobhadhara, zvinotongwa sei? Vanoti tiri kudaro hatina kutendera kupupura kana kuti timbotaura kuti inini maonero andiri kuita haasiriwo. Takanzi izvozvo ndizvo zvitoitika izvozvo. Nezuro mukoma KB mambo vakabva vatinda kunotora mapurisa ZRP nemapurisa avo vachibva vasvika pamba kuti tautouya panapa toda kutora mombe tichitoclear. Yatakataura kuti mambo asiclear, ava mambo vakabva varongeka, vakabva vatoya neZRP nemapurisa avo kuti mapurisa ndachatora mombe mudanga, polisi ZRP yobva clear mombe dzobva dzabuda. Wanike mombe dzakabuda kare mudanga zvikanzi mombe dzangu dzabuda zeno. So mombe hadzina kukwanisa kuzitorwa nokuti mombe dzaita dzabuda mudanga dzaenda. Hatizivi nhasi, asi aunza nyaya ari kuti Zimbabwe kana taita nyaya inini chose nemukadzi tinotongwa here tichibvisa mombe dzichienda kwamambo ndiri dzokupisa guva. Uyezve mombe dzandinobhadhara dzokupisa guva ndinobhadhara kupi? Kwamambo here kana kuti kuvabereki vemwana? Zvinhu zvinobhadharwa zvichinzi izvo zvinobhadharwa kumuridzi nekwamambo zvinhu zvakafanana nechii? Nekuti kwamambo kunofanira kubviswa zvinhu zvinosvibisa nzvimbo. Kozoita nyaya dzekuti dzinongotongwa kunzi bhadhara dare, wobva wazotongwa mutongo kunzi bhadhara munhu wako. Ndakatora mukadzi wabhosho, kana ndatora mukadzi wabhosho ndinofanira kubhadhara mari yedare yekutongwa kwamambo, then ndobhadhara mombe kwani? Kwabhosho ndikatorera mukadzi. Ndezvipi zvinhu zvokunzi zvikabhadhara kwamambo ukabhadhara munhu wacho unofanira kubhadhara futi mutongo wakafanana uchibhadhara futi mambo? Chese chinhu chinotongwa kwamambo chinofanira kubhadhara muridzi here? Wofananidza zvakare uchiendesa kwamambo kana kuti zviriko zvinonzi wasvibisa nzvimbo yamambo, izvo unofanira kubhadhara kwamambo. Asi ari kuti chiri kundirwadza ndechekuti ndizvo here kuti inini nemukadzi wangu tese ticharipiswa kupisa guva. Baba Isabel, murume uyu akabhadhariswa mombe nembudzi ngani, mudzimai wacho akabhadhariswa kwazvipfuwo zvakawanda sei? Vari kunzi izvo murume anofanira kubhadhara mombe nembudzi achiendesa kuvabereki vemukadzi ane guva raakapisa, wobhadhara mombe nembudzi dzekuendesa kwamambo. Mukadzi wo akatora uyu anofanira kubhadhara mombe nembudzi dzekuendesa kwamambo. Ngani
mombe ngani mbudzi ngani kumurume, mombe ngani mbudzi ngani kumukadzi. 1 mombe ne1 mbudzi achiendesa kwa mambo murume, obvisa imwe 1 mombe 1 mbudzi achiendesa kwena tezvara. Mukadzi uyewo akatora obvisa 1 mombe 1 mbudzi kuendesa kwa mambo, right? kuita kuti patodiwa mombe 3 nembudzi 3. Munhu aunza nyaya ndiani? Ndiye mupisi weguva ari kuti ndini kutongwa zvinhu izvi, handisati ndatorerwa but ndizvandikatongwa nezviro zvanga zvava kuzotorwa but zvakaonekwa zvabuda mudanga. Pavakaenda kudare, murume uyu akakwanisa here kutaurira mambo kuti vana tezvara hongu pane mudzimai wandaifambidzana naye, asi vakazoenda kakunobata mudzimai wandaifambidzana naye vakamuzora madhaga epaguva remudzimai wangu. Mambo vanga vasina nguva yekuteerera, vakasina nguva yekuteerera zvichemo. Ndakachibata chimuti kuti dzvi, ndamirira 1 murume ane makuhwa. Baba Isabel, ndinonzi despite kahwa ndiri kuno kukwekwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe hamutenderwi kuita vanhu vachiona. Itai secret. Itai secret. Paka Harare zvishavane. Harare ichibatanidzira nezvishavane chiri kuti kudini? Ichokwadi muri yeZimbabwe nyandiri kutaura nhasi ndeye usiku hwanhasi muri yeZimbabwe. Zvandaona zvotyisa ndati zvandaona zvovhundutsa muri yeZimbabwe. Rega ndiri ndiri mukati mekureva kuti izvo pane mwanakomana ane 8 years dzokuberekwa anga achida chirwara chirwere chekuzvimba dumbu. Ari mukati mekuzvimba dumbu kudaro akarwara akarapwa akapora akarara akarapwa akapora akazotorwa nambuya achiwedzera kuti uyai kuno kune mwana uyu ndoda kumurapa zvokuti izvo haachakwanisi kuita zvakare zvinhu zvakafanana nezvo. Ambuya vandiri kutaura muri yeZimbabwe ndaamai vababa vake, asi amai vababa vake ava mbuya ava vanoita zvechin'anga kana kuti zvechivanhu ndigodobori. Mbuya ndiani? Ndigodobori. Right, vari ani? Amai vababa. Right, pavakatora mwana uyu paakatanga kichitiri kurwara ahana kuzopora zvakare akaendeswa muzvipatara zvakasiyana-siyana. N'anga nanagodobori nemaprofita akasaba akasiyana-siyana muri yeZimbabwe. Muroora akazotora mwana uyu ndokuenda naye kumba kuzvishavane, asi amwene vanemba mukati meguta reHarare. Muroora achifamba ainyatsobata kuti hei, munhu ari kutaurwa nezvake apa ndaamai vemurume vamwene but ndiye nyaya kuenda kuchechi nekufambira mwana baba achida kuenda kubasa, asi aiti akauya kuzoudza murume wake muri yeZimbabwe. Murume aiti ngatinyarare, zvinogona kutipesanisa nehama dzedu, zvinonetsa kunongedza mai. Muroora akasvika pakudhiniwa mukoma KB, murume aenda kubasa. Muroora akatora mwana ndokupinda naye mubhazi, akakwira mabhazi angoenda 2 sokureva kwake vachinzi mwana uyu haana kodzero yokupinda mubhazi nemarwariro ari kuita, kusvikirwa atakurwa nomumwe murume anova munhu wemutemo. Vaona asiwa parori chinzi tinogona kusaenda kwatiri kuenda takunzi tiende kumapurisa. Mamiriro akaita mwana uyu nguva ndiyaMwari. Akatakurwa nomumwe munhu wemutemo akati no problem, ndichakubatsirai kana pane zvaitika mumugwagwa zvaitika, kana pane zvisina kuitika hazvina kuitika, asi ndoda kunokusiyai kwamuri kuita sei, kwamuri kuenda. Vakabuditsa makadzi wati zvese vachida kuonekwa but hapana chainetsa. Vachibva vafamba mukoma KB vachibva vanosvika kuti vakuenda kupi, vanosiyiwa pamba pavamwene wavo. Vachisvika kugedhi vamwene vakanga vasipo pamba pavo, vanga vari kunext door zviya zvekuti vanowirirana uko kuwadzana uko mukati meguta reHarare. vabva kushurugu zvishavane vaenda vasvika kukuwadzana kwavakasiyiwa. Vachisvika pamba vakanzi mama varipo here, zvikanzi havapo. Amai ava vakabata mwana wavo vakapinda, havana kunopinda mumba, amwene vasipo ndokubva vagara padhoo. Zvikanzi mama vari panext door pamai nhenga apa, ndobva vaenda kunodano. Zvikanzi kune vanhu vari kukudai kuno pamba pangani musikana webasa. Musikana webasa uyu zvakare anotobhadhirwa nemuroora uyu achinzi achengete kwani abatsira mabasa ambuya, but musikana kubva zvatsvakwa. Muroora uyu angasati aona basa aingobhadhira chete musikana webasa, but vangasati vasangana nemusikana webasa uyu. Pakasvika musikana webasa chinoshedza mai anonge azeina anokumudza kuti ndinani, vachibva vangoti kumba kune vanhu varoda kukuonai vauya. Svikanzi regai nditevere. Vakambosara ndoita zvimaminitsi ndobva vangu ozouya. Vachipinda mugedhi mukoma kepi nguva yakangona muroora kuti ndotanga kuridza mhere. Nemhaka iye wauya pano haungandivigire guva zvakapera kudhara apa. Sei wauya nemwana panapa? Hazviti dzokera nemwana
azviite. Murume wako ati kudi ndiyati uye pana pere. Amai vachibata foni vachifonera mwana wavo mukomana. Mwana mukomana ari kuti mudzimai ndamusiya ari kumana enda kubasa nini. Andramboza ndikwaita sei? Ndokwenda zvikanzi ari kuno kuzvikanzi mama motongogamuchira zviripo itai kuti mwana aite sei arapwe. Right, mukadzi uyu paakauya mukoma KB haana kungouya chete nemwana, akambenge abatsirwa. Paakabatsirwa ndo pakaudzwa kunzi iwe paroda kumedza imbwa hono apa kana kuti toidya musoro. Ndo pane kurarama komana wako apa. Asi ari kukuvharira panze but asingazita ari kukuvharira panze murume wako. Okay. Pakumboda chibhanditi apa ukwanise kusvika papi apa. So munhu aida kumubatsira mukoma KB ari kuno kuharara. Ndiye akamuti enda unosvika ipapo. Kana wasvika ipapo kana mukanzi nemwana buda ipanze miri kunoramba kuita sei ramba. Itiregai nditsvage mubatsiri auye pano tiri pano. Panapa ndo pamusha pemurume wangu pano. Kureva kuti mwana uyu panapa ndo pamusha wake hapana kwaanoenda ndo paanofira ndo paanoporera. Kana ndichitsvaga mubatsiri madhokuta zinatenderera ndaneta ndinomutsvaga nozobatsira pano. Nokuti kuti angane nhamba kuti arenge ritipi ndobva afona zvikanzi kana mune munhu unoziva kuti mubatsira ati mufonerei apa. Amwene ava havasiri vakatifonerai munhu. Amwene vakazoti kumabhururu avaya uye mundionere zviri kunuku muzukuru wangu waya ari kurwara. Pavakauya zvikanzi imi hatidi nguva yekutaura panapa. Nguva homberi kudiwa ndiye kurapa mwana uyu. Takurai mwana kuchipatara muroora akati kwete handitakuri. Takaenda kangana mai kuchipatara. No. Pakutoda chimwe chivanhu chokuti gogo ndimuridze wemwana uyu. Revererai midzimu yenyu. Muzukuru wenyu. Ahazi wangu zvekwangu hazvibata pa. Revererai. Kana muchida kuti kufonera vabatsiri vauye pano kanzi kana mune vanoziva vanga vakudavira mabhururu. Mbuya vakuti vachiramba kuti musasvage mubatsiri panapa zvasisati because vanga kunyara kuchibva kwashedzwa mubatsiri. Mubatsiri akabva apiwa madirections kusvika anopinda pamba. Asvika pamba mubatsiri ndokubva ati iye tisati tasvika ipapo tiri kukumbira kuti muuye nemwana kugedhi tozopinda pamwe chete naye. Ndobva aenda nemwana kubhenga zvikanzi aiwazve pamba hapasi pakomuroora tiri kukumbira amai vepamba panapa. Amai vachibvawo ipapo ndobva vaitwa zvavakaitwa zvikanzi ngatichipindai mumba takuchida kuti mwana anopora manje. Amwene vachibva vanzi mama kupora kwemwana uyu ndimi kufa kwemwana uyu ndimi kuramba achirwara ndiani futi ndimi. Ndiri kuzama kureva kuti hamusimi muroyi but ndimi mbuya wemwana muchaziva zvikaranga nezvekuita kuti mwana uyu aite sei apore. But zvatoda kukupai panapa ungave mushonga kana munamato uri kuda kuti imimi muone kuti imimi mungaita zvipi pamusoro pemwana uyu. But zvandida kutaura panapa manje ndezvekuti inini ambuya ndiri kukumbira kuti imimi pane kurwara kuri kwamwana uyu kunogona kuti imimi munogona kukanganisika. But tiri kukumbira kuti mupinde nemwana mumba umu mutange maita zvamunoziva imimi kuti munhu kana akazvimba dumbu mukamupa mushonga iwowo anopora. Muri mubatsiri mama. Vanhu vanouya vakazvimba matumbu amurapere vachipora zvikanzi ndoramba vachipora ndo zvatiri kukumbira kuti mupe mwana uyu. But ndiri kuona mune zvamunofanira kuti mutange maita imimi. But ndaona imimi mazorwara asi kana tiri panapa zvakare imimi hamusi kurwara tinoda kusiya imimi makapora mwana uyu akapora. Mwana tiri kuda chitopora izvezvi but munoziva kuti anopora sei. Toranai nemuroora wenyu pindai umu kuti ndikuzivise kuti zvamunofanira kuti muite seika. Torai bhaketi mupinde naro. Pindai nemuzukuru wenyu nemuroora wenyu murumu but torai bhaketi. Bhaketi ndimunoziva kuti rinoshandei. Tikanzi ichokwadi panoda bhaketi achidavira ndobva vatora bhaketi. Vatora bhaketi mukoma KB mwana mukoma KB. Zvandisiri kuziva panapa ndezvekuti mwana mukoma KB anga akazvipa dumbu nhasi kuseni kwanhasi amuka dumbu rakaserera achitsvaka chikafu. Aiti kana kama mvura aitotya kumwa mvura chikonzero inoda kuti azobuda kuti azobuda kuti tawiwi zvairamba. Saka mvura aitoitya. Vapinda mashoko anotaurwa nemuroora mumba umu makapinda muroora vamwene nemwana wake. Mashoko anda kutaura panapa mashoko ari kubva kumuroora ahanzi kana wabuda mumba umu ndiudze zvawaita nemubatsiri. Right. Muroora anoti mukoma KB chikamu ichi ndasvika chadarika asi mwana kuti asingakunzwa zviri nani. Shoko rinoti iro amwene vanoti vakanzi izvo kumwana wavo muzukuru. Ndiri kukumbira kuti uitire wiwi yako mubhaketi umu. Mwana achibvaitira wiwi mubhaketi but asati aita wiwi vakabuda panze ndokunotora mushonga
ndobva vaimwa vakaitarisa mberi kwemwana vaisa mushonga mumuromo wokutanga vamedza, wechi2 vamedza, wechi3 ndobva vati kumwana tarisa kwandiri, ndobva vamusvipira pamhanza, ndobva vamuti bvisa hembe, ndobva vamusvipira padumbu, ndobva vamutarisa kumberi, vamusvipira pagotsi, ndobva vasvikira kumusana. Right? Vapedza kudaro ndobva vatora wiwi yemwana vachibva vaimwa. Vamwa wiwi yemwana, imwe yakasara mumuromo, ndobva vamwisa muzukuru. Vamwisa muzukuru vachikupedza kumwa wiwi yei vachibva vaimwe ivo, ndobva vaiti kuchukuchu ndokuifipira zvikari pamwana, ndobva vamwa imwe shoma shoma, ndobva vati kumuzukuru wavo vhura muromo, ndobva vati wiwi iyei yemwana yei yavamwa ivo vaisa muromo, ndobva vanosvipira mwana mumuromo. Vachingopedza kupa mwana mukoma KB, mwana haana kuona nguva kana yekubvisa hembe, anga achirutsa achichaya arimo imomo. So kukosora nekuchema kwanga kwakuita mwana achirutsa kwabva kwanzi nemubatsiri achibva nokadho makanaka here imomo. Muroora angutaura shoko rokuti zviri munomo handina mati nazvo, imbomirai mbichana nekuti dzimwe dzenguva havasati vapedza zvavari kuita. Kana mama vapedza zvavari kuita vachandiudza, kana vapedza ndobva ndakuudzai. Mukoma KB mwana akaita poison, ndikuti akarutsa, but achirutsa zvaairutsa zvakanhuhwa imba yese. Ukavabvunza kuti munofungidzira kuti ingave poison rudzi, vanoti ismell yatiri kunzwa, but uzive kuti yaiva ichika nemushonga here kana kuti wekotoni kana che hatinzwisisa. Vachipedza kudaro nguva yapinda mubatsiro chinzi uyai mese kunoku, amai vaya Mukoma KB havachagoni, vakuzvimba dumbu. Ivo pachavo ndo vakuzvimba dumbu vamwene. Zvikanzi aiwa ndozvandataura, ndati imimi mukapedza kuita zvinhu zvamuri kuzai imimi munofanira kuti murware, asi isusu tiri kuti hamufanira kuti murware, toda kusiya pana pamakapora mese imimi nechi nemusokoro. Ndokunzi imimi manje, imimi pachenyu tipei mushonga wenyu uyoyo wamunorapisa vanhu kana vauya vakazvimba matumbu, tauti chitipeiwo isusu tiuise zvatinokuisa isusu, tikurapei. Mukoma KB yeti amai ava vazvimba dumbu, but hapana chavanofungidzira kuti vadyi kana kuita sei. Mwana uyu ari nani, ari kuzvimba dumbu ine, ari kunzi ane mazuva asingaendi kumbuchimbuzi kana kurasa mvura. Vanofungidzira kuti zvaari kudya zviya nezvaari kumwa ndezvimwe zvezvimwe zviri kuwedzera pakuzvimba chi kudumbu. Ivo pachavo Mukoma KB vadya zuva iroro chete, but dumbu ratozvimba rakutotema. Hembe vakakutopfeka vakatobvisa vakatopiwa Zambia, ndobva vapiwa Mukoma KB, vapiwa Mukoma KB vakabuditsa mweya woga mudumbu, kwozoita zvinhu zvavakachaya kuita senge nhindi dzinenge dzinyama, but vasina chavadya kuchaya. Vapedza kudaro zvikanzi ndoda kuti nditaure, ndoda kupupura. Kupupura kwandiri kuita panapa ndekwekuti ndine mukadzi wandakamboroorwa naye pamwe chete, takambenge tiri pabarika, asi tiri pabarika munhu uyu paakauya panapa vanhu vaiziva tichirovana tichinetsana, asi isusu tanga tisinganetsene zvekudaro tainetsera masikati, but usiku tai vanhu vamwe chete. Ndiye akandipa mushonga uyu asati abva pamurume wangu, but mushonga uyu mapiro akandiita kuti basa ravo nderei handikwanisi kutaura. Chandakupupura chete ndechekuti ndakanga ndichizama, pandaizama mushonga uyu ndakauti rega ndiuzamire pamuzukuru wangu. Hezi ndewei vaisataura, maiti kana mapedza mozoita sei vaisataura, vanoti munoda kuti nditaure kangani. Mwana komana achibva afonerwa achibva anzi mwana haasi kubuda panapa, iwe usati waita sei usati wasvika kunoko. Achibva uya mwana zvikanzi ona mwana wako uyu anogona kukurondedzera kuti mwana apora sei ndamai vako, amai vanga kuchema vachitaura. Muroora achibva ataura zvikanzi murume ndakagara kukangana, ini ndagara ndichienda kumachechi ndichifamba ndichinzwa, but ndakabva rini ndichikuudza kuti isusu hande kuna amai mwana anopora. Zvikanzi ndaisaziva kana kusaziva kwachino zvakare, kunyange ndaiziva zvaiita iri kuti ndiri inini ndisvike ndichiti mai vangu inini mune problem, mune chekuita nekurwara kwemwana. Anditika saka nhasi muroora anga achiti Mukoma KB kana ndabuda kuno handisida kuvaraidza, handisida kuyeba, handina mwana anouya kumba kwaamwene vangu kusvika ndaziva kuti zvavaitwa nhasi zvinhu zvakarongeka. Amwene vakashevedzera vachiti muroora handiri kuudza manyepo, kubva ndichikura nevana kuwanakira ndaita zvakaipa, zvandatopupura ndizvo zvizvi. Izvezvi ndichatevera kumba kwako, ndoda kuzoona kuti muzukuru wangu asei. Muroora ane mhuri yakura sei? Ane vana 3. Uyu mwana wechingani? Uyu ndiyo first born yacho naye. Ndiye first born. Ari mukomana. 8 years. Ava nenguva yakareba sei achirwara? Angasina kusvika na 3 months.
asati ambosvika kana 3 months ende ndo vaigere vachitora mwana uyu pavakaenda kuchipatara kuti anorapwa kuchipatara madhokota manesi vaiti chirwere chei akasanganisa zvinhu zvakawanda zvikanzi moyo wake unofanira kumbotestwa zvikanzi makidnings anofanira kumbotestwa achitorwa nyama dzake ichienda kumatesti but hapana zvaibuda hapana zvakabuda zvagera zvibuda zvakasiyana siyana temtemo musika uchipikisana achiti no kune zvakara dzimwe dzenguva hapana chaionekwa but mwana achirwara vamwene vaita zvavakaita muzukuru apora ivo vakurwara vari kuti kudini kumwanakomana wavo ka mwanakomana ivo pachavo kuenda kuchinjana mashoko vanonzi pakanziso taurai kuti zvakamira sei vakati handira kuchikonda kusa kutaura muroora ndiye akazotaura ari mukati mekutaura amwene vakachema vakanyarara asi vakazopupura mashoko vachiti ndakapiwa nemukadzi akamboita mukadzi nyina wangu kuti vati mukadzi wandakamboroorwa naye ari mainini vangu masikati maizi vati chirovana richiita seri chipisirana hembe asi manhiri ndo pataiwirira mushonga uyu akandipa ane zvandikatofana kuti uite but kupiwa kwandikaita mushonga uyu kwaiti uri kutesta ende handinamba kushandisa kune umwe munhu kumuzukuru wangu uyu ndokakaita kwekutanga kuutesta yange iri nyaya yei vaisataura saka vaizofara here dai muzukuru akashaya ndo patisingazivi mukoma KB kuti ungatesta here mishonga yezvakaipa kumwana wemwana wako amai vababa vanova ndo varidzi muzukuru chaivo chaivo saka izvozvi muroora nemwana vari kupi vari mukuwadzana havasati vadzokera kuzishavani havasati vatodzokera vese ya pakaipa ichokwadi mukoma KB tiri kubatwa nasabha kukaramba pazvipoto Mr. Maglass Mr. Karamba vari kushedzera KB naBosho mambo avo vane udyire mambo idzo mombe idzo dzinofanira kuendeswa kuhama dzemufi mambo hapana chake ipapo mukadzi uyu haafaniri kubvisa chinhu nekuti ko mukadzi adii mambo uyu anofanira kupiwa mbudzi chete ndini Karamba sabha kuchipoto 100% correct muroora uyo kanyamba naBosho hana kutadza ndo varoora manyama manje asi vamwene avo vanongoda kamucheka 367 chete apo kuti muzukuru aporo zviri pachena ndivo muroyi vakakonzeresa itapfuwa kuti mashasha yese Emilia kana Veti Tatenda Wallace nevamwe vose vanondiziva ndinonzi Innocent Manyoso pamvuru Zebra Cross 367 micheka yes apo ichokwadi mukoma KB zvandinoziva ini ndezvekuti madzimambo pane pavanoti vanhu vakauraya munhu vakasvibisa nzvimbo zvakawanda zvinosvibisa nzvimbo zvekuti madzimambo vanoti ndakanganisirwa saka tikati chinhu chose chatongwa munhu chinobhadhira kumuridzi chobhadhira kuna mambo chobhadhira kumuridzi chobhadhira kuna mambo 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 ndovanofuma sei zvinenge zvakawandisa kuti ndikarova mukadzi wangu ndikaendeswa kwamambo ndichabhadhira mukadzi zvandiri kubhadhira mukadzi ndozviendesa kwamambo ndikabirwa mombe ndichabhadhira kuna mambo ndobhadhira wandabirwa hazviite mukoma KB pane zvinhu zvine maweights ekuoneka kuti izvi masvibisa nzvimbo mambo vanofanira kuti vaite sei vabhadharwe zvakafanana nekuti izvo makuva acherwa aita mazuva asina kuvharwa right yanzvimbo yevakuru zonzi kuvakuru venzvimbo vakanganisira kwete kuti inini ndarambana nemukadzi zvandarambana nemukadzi pandiri kunobhadhira vanatezvara zvandiri kunobhadhira vatezvara ndichanozvibhadhira kuti kuna mambo futi chese chabhadhira munhu chikwamambo chinge chichienda sando kumubatsiri manyama akabatsira pane icho cheHarare Zvishavane right ndo vanonzi vabatsiri avo varoyi vanoda kakusaiza vamwe stereke saka rega vapedzerwe ipapo mapanga pakuita nyaya yekunzi pane anga akuramba kuti mainge varapwe handidi kumutaura musadaro kunzi mbovasiye vamboita 2 days inonzi back to sender vasiye vamboita 2 days pakagonekwa saka iwo amai pavanga vachirwara dumbu richizvimba vakati kudini kwako kutori kurwara kako wakuka kugomera kwemunhu mukuru mdzakuti bata baba Isabel abapate yes pane rimwe shoko randiri kuona riri kuchambwa nevateereri maybe vanogona kutibatsira vari kungotarisa kuti mambo apa kuzoti mombe vanopiwa kupiwa mari yakafanana natezvara mukadzi akaroorwa nemurume uyu anova ndiye akakonzera kuti zvinzi apisa guva dzimwe dzenguva anga asingatozivi kuti murume ari kundikombisa uyu kumba kako kakafiwa asati apedzerani vanhu anofanirawo here kubhadhara nyaya yokupisa guva vanatezvara vakagona here kutora dhaga repaguva remwana wavo kuenda kunozora girlfriend yemukwasha wavo ende iye mukurora zvaakazoroorwa achienda ipapo achinzi akonzeresa kunoroorwa mambo ndizvo here kuti murume anobhadhara mukadzi obva abhadhara mukadzi anobhadhara were lese ndabatwa nemukadzi wemunhu inini kana ndabatwa nemukadzi wemunhu tanzi chete nemhosva
mukadzi anonobhadharawo here. handiti bhozvo ndianenge apfimba mudzimai. Tapimba mudzimai. Saka mudzimai ane mhosva yeye. Pamwe ndiyabvumawo. Kwanzi ishona yandakanzwa mukoma KB. Kwanzi kusvipa chinonhuhwa hazvitadzisi chiri kunhuhwa. Kusvipa chinonhuhwa hazvitadzisi chinonhuhwa kunhuhwa. Nemumashoko muri kuti kudini? Kana maiparamura mukoma KB hazvina basa kuti machitanga muri meseka. Munotongonzi muri vapari vemhosva. Ndafunga ndizvo vari kutaura. Kuti kana ukanzi vapari vemhosva ndevapi? Unomirewo nomukadzi wako ndima kadashi makapara mhosva pamwe ndizvo. Baba Isabel, nokuti vanatezvara vakaonaka kuti vakada kupa mhosva mukwasha achifambidzana negirlfriend iri kure iri kumba kwavo, hapana mhosva inobuda. Ndobva vasetera. Vachibva vasetera kuti regai tinomuita sei? Tinomuzora ivhure paguva kuitira kuti anzi iwewe watove chimudzimai wani weuyu. Hama dzemukadzi wose kati tinogara nemunhu kumba kwedu ane ivhu reguva remunhu akafa weimwe imba. Yes. Kwacho kwakakonzeresa ikoko. Enda ikoko. Pakangoenda ikoko zvikadzi. Yes. Yakoma ngani. Ndonya inofana kutongoka ikwa yakabvira zvepakuta mambo manje. Yakatangira papi kusvika nhasi. Saka togara sei nevabereki kana vachida kakuraya vazukuru vavo. Mwana wangu ndinonzi Ephraim unganai ndiri kunoku kumuzarabani. Mubvunzo. Ichokwadi mukoma KB. Ndoziva sei kuti amwene hama nehama tichachengeterana vana. Nokuti vanhu vari kupomerwa kavaka ndo vanhu vepadhuze. Yes. Ndo vachive padhuze dhuze kuti kunyange usipo noti ava mwana wangu bo. But ndo vanenge vakupomerwa. Regai timbonzwa mashoko kubva kuRek Family Ministries. Muri yeZimbabwe ndikuzivise ndiri mukati mekureva kuti izvo pane munhu muri yeZimbabwe akaita nyaya yekuti akaenda kumafaro iri weekend. Aenda kumafaro vanenge vakapaka dzimotokari dzavo vakapaka mune zvakanaka. Akapaka motokari kudaro kuma 4-5 manheru achiti inini ngozvinozi ndofana kuti ndiende nekuti kumba anga akawirirana nemhuri yake kuti pane vana vada kuzindisa kuchikoro chichi unogadzirira ndirika akuda kunopinda motokari. Pane mamwe makatanga kuona kuti munhu achibva mumota make avhura dhoo achidonha pasi akadonha kaviri achidonha pasi achimuka achidonha pasi achienda kuvanhu. Vanhu nenyaya yekuti panenge pachifara pachidhakwa vanhu vakafungira maybe kudhakwa ndobva vanogara pasi padombo ndobva amboti zii ndobva adzokera kumotokari. Akaona motokari hausi kupindika ane munhu wani waakatora chiti akataka kuudza munhu ende akasara akazoudza vanhu akati no kana zviri zviri kuitika ende kwakati achibva aenda kumba kumukadzi wake ndokunomuudza nyaya kuti ndozvaitika. Mota yandiri kutaura muri yeZimbabwe mota yakatorara ipapo. Yakatorara ipapo. Mangwana achona ndo paakazoenda kune munhu waakavinga achiti motokari yangu inini. Ndingangoti akaenda kune mumwe munhu anoita zvechivanhu. Achibva aenda munhu wechivanhu iye akaramba kusvika akati mushonga uyu unosvika uchitenderera motokari yako uchiimwaya. Andika paakamwaya mushonga iwo ari kuti haana kuzokwanisa kupinda zviye zvekuti akapinda anowana munhu mukati. Aitoona munhu ari kunze kuti pasteering pangu pakagara munhu apa pasiti radhiraivha pakagara munhu. But munhu uyu manje aita sekunonzi kwaitanga kuita sekunonzi kune chiedza chakawandisa kunze kokuti mukati unoona sekunonzi munhu ari kuonekwa ari mukati meglazi kure. Chichaitika ndo paakazoenda munhu waakazoenda akaenda kunotora mota. Munhu akati izvo ndisati ndasvika ipapo pane zvandoda kutanga kuti ndiite kana kuti tungamira iwewe uite izvi wobva wadzoka kunoku toda kuti tizoenda pamota peitese. Akati kana kuti tikupinda mota ndiri kukumbira mudhiraivhi mimi ini nhasi kukwanisa kudhiraivha mota. So ndo pakaonzi akaoneka vakatoona munhu achivhura mudhoo. So zvatanga sizvo usiku ndezvemasikati zvikanzi izvo vakaona munhu achitobuda mota achitofamba achiita senge pane mhuti pakati. Pakanyatsotarisisa asi akazotaura iye achiti munhu wandiri kuona inini uyo abuda mumota omu akafanana nemunin'ina wangu. Ko munin'ina wako iwewe mupenyu rezvikanzi asi munin'ina wako akaita sei akafa. But munin'ina uyu akafa 2017. Pakafa pazobuda nyaya mukoma KB nyaya inoti iyo munin'ina akafa 2017 akanga aine mota yake yerudzi rweHonda Fit. Afa aine mota yerudzi rweHonda Fit akasiya mukadzi wake nemwana wake 1. Mukoma ava vakatorera mainini motokari
vachiti hamuna kodzero yekusara nemota. Marorerwo amakaitwa mari shoma chaizvo zvokuti kana mukabvunzira baba venyu vanogona kutoti isu hatisi vakwasha nekuti hatina mari yakaona tikabhadhara. Tikatasa mari yakabviswa pamotokari iyi nemari yamakarorwa imimi, mari yakatotengwa motokari itori mari yakawanda kudarika chii yamakabhadharirwa imimi. Mainini vachibva vatorerwa mota, vakatomboenda kumapurisa but hapana zvakashanda. Mota baba munini vatora motokari vakamboshayikwa munzvimbo, ndokuzodzoka but pavakadzoka munzvimbo vakadzoka vasina motokari. Vakatoenda kumapurisa kunotaura kuti aiwa murume uyayo ukutora mota yangu aida sei, adzoka ndini mukadzi wemunhu uyu. Paakadzoka haana kubatwa kusvika nhasi. Iko zvinozvi pakadzoka baba munini vakadzoka vasina motokari, baba mukuru vakadzoka vasina motokari. Izvezvi nguva yese yavanga vasina motokari vanga ri right. Pavakanotenga motokari izvezvi, moto yavakanotenga zvakare ndeyerudzi rwehonda fit, asi yasiyana kuti haichisiriyo iya uyezve nependi. Yekutanga yanga iri yeblue, yaiko zvinozvi ndeyeblack. Iko zvinozvi vatenga motokari ranga riri zuva rechi3 iri vachifamba nemotokari kubva zvavatenga vaenda kumafaro, ndo pakaonekwa zvinhu izvi, ndo pakatanga kupupura chiti izvo ndo zviripo. So munhu vakaenda naye vakaenda kwaive vachibva vatora motokari zvikanzi nemubatsiri, chandiri kugona inini ndechekuti ndichakudhiraivhira nekuti zvakaitika musi weSaturday, ndichadhiraivha motokari kuiendesa kumba kwako. Handiiendese kwandiroshanda ndiri, ndichaendesa kumba kwako, ndoipaka kumba kwako. Kana pane zvaitika zvimwe wozouya kwandirobatsira. Mubatsiri anobatsira ari kuWaterforce, ari wechitendero. Saka murume uyu aendeserwa motokari. Sunday aifungira kuti iye achadhiraivha motokari iyi ndoya achaenda naye kuchechi. Sunday isati yasvika usiku akatonzwa motokari iyi ichirevha vamu pamba pachita malights ichirevhwa mota. Ende paakabuda usiku nekudongorera mukuba KB, mukadzi wemurume uyu anoti iye akatoona mota ichivhurwa bonnet, munhu aita senge arikutocheka uyu mvura ichekwa motokari, munhu aita senge arikuda kutopinda pasi pemotokari kutasika motokari yake semunhu ari kugadzira kuda sei kubuda nemotokari. Vakabuda kuma past 8 mangwana mukuseni vachisha kubuda panze, ndobva vaenda kunotaura kuti ndozviriko. Saka izvezvi mashoko ari kuti ivo vamirira kunotora zvakare munhu uya kuchechi. Vakaenda vakanzi izvo chimira tizoenda tese ikoko, iwewe unofanira kutora hama dzako upupure, tine zvatoda kuti utaure pamusoro pechinhu izvo. Motokari chokuru chandoda kuudza ndechekuti motokari haizi yako, motikari ndeyemun'ina. Saka motokari ndiye mukadzi nemwana. Uri kuda kupasanurwa iwewe, mun'ina wako wakatsamwa. Zvaari kuita zvese zvaarida kuzama kuratidza kuti motokari ndo yakatsamwa, achazotsamwa zvokurwisa iwewe, mopedzerana. Asi haukwanisi kuzviita wega, unofanira kutora hama dzako, tiri pakati toita zvinhu izvi. So iye ari kuti hazvikwanisike rindishenze mai guru vamainini vaya vatore motokari zvikanzi hazvichatoiti. Panoda kutopasanurwa chikonzero, mun'ina wako atori pamba panapa, hapana kwakaenda ari kuzvisana newe ari pana panoparutori simudza mbada tirove pakatsikatsika handiriya iwe handiriya iwe takumbira handiriya maikandiwe Then you're not sure what it's for. For the Pitani Pro. Afana to the Pekashan of Mambo. Jumanda Wakachuemba Communicate. See Pinity Horomai. Then you're sure what it's for. Akira what it's for. Wakachuep. See Pinity. Horomite. Then you're Roshi. Akira. Rigiti. Vo. Motikari. Yes. Kule wakuru inapekwa pa nyumba. Iri pa nyumba kutaura kunoko. Haisi kufamba. Asi mashoko ndakabisana ndekunze musiwe Sunday. Ichanotorwa endeswa pa church. Pa pastor mche. Koza iri kureva motikari pari kuonekwa munhu achivhura bonnet. Ende mukadzi ari kuti wakarora, ari kuti inini hangu handisi kukwanisa kuona kuti ndiani. Chenani chiona nchekuti munhu chete. But iye muningina uyu ndiari kushevedzera kuti aiwa muningina wangu. Hey, saka baba Isabel vafi kana tikavaviga
hapana kwaanoenda vanenge varipo. ndo pandisingazive vanoita chivano vatibatsiriwo kuti mupi panonzi vafa vaenda vanenge vasina kuenda here kukana varipo vanenge vachigara pai. Hey! Baba Isabel, tabvunza kuti muning'ina takamuviga nditi muning'ina akashaya tikamuviga sei ari kunetsa pamotikari ari kurevha ari kuwanikwa akagara mumotikari apa mukoma panenge achida kuti anotyaira mota. ende kwanzi anotaura mashuki kuti kwanzi zvaimboitika dzimwe dzenguva aitombonzwa senge kukosora pamota yacho chaicho yakatora asati achinja iyi. Alright. dzimwe dzenguva kwanzi ainzwakana mumotokari kuti makosora munhu akacheuka oshaya munhu akatsvaga mombe dziri kuita 6 asingadziwani ndokuzodziwana dziri pane mumwe musha kune imwe nzvimbo isiko kurishinga asi shoko rakazobuda nderekuti akatengesa mombe idzodzo ndivatezvara kureva kuti vatezvara ndo vakaba mombe vakanotengesa so nyaya yakangobata kuti ndotsungisa here ndoenda here kumapurisa ndoita seri ngonzi paukama redeteka nemakansela hanzi nemasaduni right vakati kana ine dambudziko unoenda kakunoripota kuna DA akuzikanwa kunzi DDC mazuvano asi kana ukatadza kuenda ikoko torai nhamba idzi mufone munzwe kuti mungabatsikana sei kubudikidza kane nyaya yakaitika iyi 0777 390-875 0777 390-875 kana pa 0772 772 874 0772 772 874 kana pa 0778 right 020 337 0778 020 337 inhamba dzokutika munobatsirikana kubudikidza ne Ministry of Local Government and Public Works uko kwamunotaura kana Chief Director vanoona kana traditional leadership and support services muchiisa kanhuna dzenyu kubudikidza nemabatiro amunenge maitwa right kubudikidza nevatungamiri venharaunda dzamunogara. Kuti munzwe zvakawanda Baba Isabel wapindira kamuchirongwa Bhozhongora segment part 1 vanenge vachida kukubatai kuti vakupeika nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika sei. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise iyi nhamba dzinoti muri yeZimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba